chikoro chino chakatanga 2018 yakatanga iri ECD. Vabereki vangowirirana kuti regai tiwane pokudzidzira pevana vedu nokuti zvikoro zvanga zviri kure, saka ndobva tazokurawo kusvika pari nhasi. Asi vaingoshandisa chino shedi ino yakanga iri shedi yaigadzirwa furniture nemurungu anga ari panapa. Saka maopen spaces akasiiwa anga ari ekuitira ventilation pavanenge vachigadzira furniture yavo. Saka challenge yatosangana nayo ndekuti hapana maclassrooms panapa sikuona kwamuri kuita. Takazongoitawo pfungwa dzokudambura packing shed yacho yokuganhura kuti tiite maclassrooms. Saka kudzidza kwacho kunotinetsei nokuti vana vanenge unomwe ticha achiticha umwe achiticha zvinenge zvichinzwika uku zvichinzwika. Saka hapanyatsoita zvakanaka. Vabereki vakaedza nepavanogona pese nerubatsiro zvakare reDAPP. Takabatsirwa neDAPP yakatipa simende nemamwe madonors naMP vachitibatsirawo former MP vakatibatsirawo nezvimwe zvekuvakisa. Ndobva tavaka maclassrooms mana. Imwe chete ndo yakatopera yakangosara roofing chete. Imwe yacho iri pagable level. Saka sorry ring beam level. Saka iri toda kuti tisimudzirwewo. Vabereki vari kukundika mari yacho vanowana vashoma vanorima fodya. Vazhinji vacho vanorimawo zvokungoto awanokudya vatingati subsistence farmers. Saka vasikukwanisa kunyatsowana mari kuti vake chikoro. Saka chokutanga ndechekuti tiwane maclassrooms akakodzera kuti tidzidzewo zvakanaka. Tofunga muri kungozoonawo kuti maticha vakagadzira vakaisa machatsi, mhepo inopinda nemaventilations akaisiwa ibva yadonhedza machatsi acho. Every day vanenge vachingonamira vachitambudzika. Saka hazvisi kukwanisika vadzidzise vana zvakanaka. Saka chichemo chedu zvikuru zazvo tikudawo maclassrooms edu. Kana pane anoda kutibatsirawo batsire kupedzisa maclassrooms atinawo aya. Then chimwe chichemo chechipiri ndechokuti mazuva ano vana vakudzidza ruzivo rwemacomputers. Hapana zvachose, hapana. Pane one laptop inova ndiyo yatoshandisa kuadmin nematichers. Tozongomanikidzira vana vaungana vese kuti rega tinoonawo laptop, vazive kuti laptop chaiyo havaizivi. Saka zvinhu zvinotobata pamoyo kuti ndoti ndiri kuitei kana vana vasikudzidza vachiona zvakadaro. Saka examination kana yakuuya inouya ichibvunza zvakadaro mwana asikazivi kana chinhu. Then kozoitawo mabhuku tiri kupiwa mamwe mabhuku neUNICEF, asi mazhinji acho haasikuwanika. Hatikwanisi kuwana mabhuku akakwana nokuti mari iri kubviswa navabereki imari shoma kwazvo. Vabereki havasi kubvisa mari yakati kuti. Feeding program haisi kufamba zvakanaka nokuda kwokuti hapana chibage chokuti tiwane upfu hwekubikira vana kana upfu hwebota kana maporridge nemaheu zvawo. Saka taimbenge tichizviita zvese izvi nokuti vabereki vaikontributa tichizogaisa upfu tichiwana zvese zvakakwana. Saka taifidha vana vedu vese grade 1 ECD kusvika grade 7. Vabereki ndo vaiuya kuzobikira vana ava. Vaiita machutis vachibatsirana zvichifamba zvakanaka. Asi nokufamba kwenguva nedrought irikoi vakabva vakundika kutenga kuwana chibage cheche. Saka havasi kukwanisa kuenderera mberi nefeeding program. Saka dambudziko riripo pafeeding program iyi nderokuti tine vana vamwe vanobva kumisha yakatisarirei shoma, vanobva kumba vasina kana chavabata, zvokuti izvozvo tsitsi kana vasvika pano pachikoro especially nguva yebreak. Unoona vamwe vana vachitonhongerera chikafu chechivarwa nevamwe vana. Saka ndo zvimwe zvinotondibata zvakanyanyisa kuona vana vachinhongerera chikafu. Saka tinotokumbirawo kana zvikwanisika hurumende yedze kutibatsirawo ipapa tikwanise kuenderera mberi nefeeding program. Matambudziko muri kudzidzira vana chikoro chando nemvura yakunaya muchingotariswa mavari kudzidzira denga racho chero nguva rinogona kudonha rikatsitsirira vana. Panapa pane vana 250
pa0 grade ndobva taenda paECDA, ndobva taenda paB, ndobva taenda pagrade 1, grade 2, grade 3, grade 4, iye zvino taane grade 7 pano. Saka vabereki vari kukundikana kusumudza mari yekuti denga rimiswe, chikoro chiturikwe. Rimwe bhuloku rechipiri muri kuona ramirira kuti ripedzeswe kuiswa magebha acho, riri kuwanikwa futi richiiswa denga kuti tigovanda kuvamba rimwe bhuloku. Rezvidhina zviri kukanywa nevabereki vakawanda chaizvo vakatibatsira. VeDAPP nei vakatipa masimendi netraulo yekuvakisa chikoro. Saka ndo mamiriro atakaita pari zvino. Chatimisa idenga iroriri.